Madzibaba Veshanduko penned a sorrowful message on his Facebook page after his homestead was reduced to ashes. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZvinorwadza TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri Zimbabwe ndadzoka zvakare nenyaya yaGodfrey Karembera uyo anozikanwa nezita rekuti Madzibaba Veshanduko, uyo anyora iye mashoko anobata paFacebook page pake after musha wake uri kuguruve wapiswa kusara ravadongo. So muri Zimbabwe ndinokumbira kuti muone this video kusvika painoperera. Madzibaba Veshanduko vanozivikanwa as a political activist and opposition party supporter and also nekutevera vaadvocate Nelson Chamisa. Mukutevera vaNelson Chamisa pamwechete nekuva opposition party supporter kwaita kuti upenyu hwavo nehwemhuri yavo hunge uri panjodzi. On March 17, 2022, Madzibaba Veshanduko vakamborohwa muguta reHarare zvekuitwa kafira mberi mushure mekunge vaonekwa vakapfeka yellow iyo yaizikanwa serigalia yemusangano weCCC. Vanhu vakarova Madzibaba Veshanduko was identified as Zanu-PF youth. Kurohwa kwakaitwa Madzibaba Veshanduko uku kwakakonzera kuti vange vachitozodzokera kuchipatara because vainge varohwa zvakaipisisa. So nemusi wa21 April 2025 musha waMadzibaba Veshanduko uri kuGuruve South wakasiwa wapiswa pachishandiswa petrol bomb, izvo zvakasiya mwana waMadzibaba Veshanduko anonzi iye Laxmo akuvara zvakaipisisa mushure mekutsva nepetrol bomb pamba pavo papiswa. Kukuvara kwakaita mwana waMadzibaba Veshanduko uku akakuvara achizama kubatsira his two siblings dzaiva dziri mumba munguva yechiitiko chekupiswa imba ichi. Izvi zvakaitika mushure mekunge Madzibaba Veshanduko vambobuda vachitaura kuti upenyu hwangu huri panjodzi, handisi kana kutombogara pamusha pangu, ndiri kugara musango. So zvikureva kuti kutsva kwese kwakaita musha waMadzibaba Veshanduko vaisava pamba pavo. So muzuva ranhasi vanyora ivo mashoko anosiririsa paFacebook page pavo which is directly to Zanu-PF youth and its leaders. Madzibaba Veshanduko vanyora ivo vachiti: shandiswai zvenyu mayouth eZanu-PF party. Munyika yeZimbabwe one day imimi nevakuru venyu you going to be a accountability pamberi paMwari. Nyika yedu yaparara nekuda kwemayouth eZanu-PF anoziva kudya chicken in nekutambira ma5 kgs ehupfu whilst vakuru vavo vachiba pakuru kubira nyika. Mayouth eZanu-PF muchatadza kusira vana venyu nhaka, muchavasira ngozi nekuti chamunoziva kuuraya nekupaza nyika. Zanu-PF youth supporters munopiwa $2. I'm not going to give up on this struggle until change comes in Zimbabwe. Nyika yakatongwa nemunhu one ane vision yakanaka, tese tinorarama zvakanaka pasina kuti muZanu-PF oro muMDC oro muCCC. MaZanu-PF youth dai maiziva kuti upenyu hwamuri kurarama hausiyoka, ingadai makachinja mafungiro enyu and support what is right. #Shanduko muZimbabwe. So ladies and gentlemen, ndo kunyora kwaitwa iko naMadzibaba Veshanduko vachiradza kushushikana nezvakaitika pamba pavo. So ladies and gentlemen, ndinokumbira kuti muuye mucomment section chitudzowo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.